Mozambique's main opposition leader Venancio Mondlane uya panapa achikola after protest achiti aiwa zvamuziva kuti Venancio Mondlane akabuda kataura akati musi wa15 ndipo aiwa paachanozvipinza muparliament aiwa achiuya achidhinaunza mashoko ekunzi pekutanga aiwa akawana 20% yemavotes and then aiwa taona mamwe international observers apinda vanoti aiwa ende mugara pasi munotaurirana toona kuti the commission aiwa nemahigh courts emunyika yemozambique vabuda vachiti aiwa akaita 25% mumaposi izvo zvaari kuramba samira mashoko amudanimbo panapa ndipo subscribe like out on the bell icon tipira mani papo namudanimbo muchinzi Venancio Mondlane calls for nationwide protest. Venancio Mondlane has announced peaceful protests across the country on January 13, 14 and 15, 2025. Speaking on Facebook, Live Mondlane said the demonstrations are aimed at denouncing kidnapping, vote theft and killings, which have marked the recent political climate. This national mobilization coincides with the Frelimo government's inauguration ceremony. Thomas Parubuda kanyogwa panapa zvatiri kuona kuti aiwa Venancio Mondlane kutya kwaakaita aiwa muvhiki rapfuura munyika aiwa yeMozambique achienda paground achiti aiwa toda kuenda tinodhinaunza tinokansela mashoko ari kufamba achinzi aiwa kuraiwa kuri kuitwa vanhu aiwa nekukuwadziwa aiwa kudiwa kurupa kuriitwa kumacitizens kuri kunzi aiwa ndiari kukonzeresa anouya aiwa achifambira nhau iyi achiti ndoda kubudisa chikwari pachena kuti I'm not the one who is mobilizing kuti izvo zviitike. Anouya panapa achitaura mashoko ekuti aiwa ari kuda kuya achiita mapeaceful protests achilida at the front. Maprotests ese aingoitika kumasure anga makomanda pafacebook page but now ava paground ava kuleader from the front. Mashoko atiri kuona kuti aiwa Mozambique is very serious. Mozambique aiwa it is fighting for its own aiwa independence ichida kubvisa vakomana vari kuda kusuppressa their freedom. Tuze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi kana comment section mende muze mafunguro enyu so subscribe or like so to the bell icon.